Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka nawo masecrets nemaconfession. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi murume wangu uyo ainge arovera kuSouth Africa kudzoka zvake nekuda kwexenophobia, munhu achingopunyaira asina kana anything pekutangira hana. Apa akasvika ndazvivakira stendi yatainge takatenga tose, ndakamudzinga pamba pangu asi iye ari kutadza kuzvigamuchira. Makadi henyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchizoposta nyaya yangu. Pamuchaposta nyaya yangu, please vigai chitupa changu, please chivigei. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndine vana vangu 2. Ndinogara muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndichati ndiri kugara kwaSeke uko kwandinogara nevana vangu. Mukoma Nash, ndinodawo kubatsirwa panyaya yangu. Vanoda kunditonga tongai henyu, asi ndinganzi ndakaita utsinye here kudzinga kwandakaita murume wangu akaita makore akawanda arovera Joni asingatumidziri kana sent. Nhasi uno nekuda kwexenophobia ndipo paava kudzoka kumba. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai: ndainge ndakaroorwa nemurume wangu uyu zvekutobvisirwa mari chaiko, vabereki vakadya. Saka ndava kumba kwangu, murume aitoshanda zvakanaka. Saka pandakabata nhumbu yemwana wangu wekutanga, murume wangu akabva amiswa basa kukambani yaainge achishanda pasina kana reason. Nhamo yakatanga kutirova. Takambozama kutsvaka basa muZim asi rainge risingawanikwi. Munongozivawo kuti mumba kana musina mari vanhu munotanga kunetsana. Ndizvo zvainge zvava kuitika mumba mangu, murume wangu achindipomera mhosva dzekuti ndini ndakauya nekurombe mulife make. Mashoko awa mashoko akange achindirwadza, asi ndaishingairira imba yangu. Saka murume wangu akazobuda kubva muZim achienda kuSouth Africa. Inini ndakambosara nekuti ndainge ndichiyamwisawo mwana. Saka mwana uyu akazoti ava ne2 years. Ndakabva ndanomusiya kuna amai vangu ndokubva ndachizotevera kuJoni. kuJoni uko kwakange kuine murume wangu. Mwana ndakamusiya kumusha, ndakasvika murume wangu akange achitoshandawo basa rakange riine mari, asi inini kupera kwemwedzi ainge achinditumidzira tumari, mari yakange isingambotengi kana chinhu. Zvisinei ndainge ndava paground ndikati ndichazvigadzirisa ini, asi mabatirwo ndainyatsokuona kuti mabatirwo andaiitwa kuti ndainge ndisingadiwi. Saka takaunganidza mari tikabva tabhadhara stendi yedu kumaruzevha kwaSeke ikoko. Kubva patakatenga stand, murume wangu ainge asingachadi zvekubatirwa mari yake. Apa ainge ava kuita chihure chaisemesa. Saka ndakabva ndazviudza kuti zvitori nani imba yacho ipere pane kuti ndigare upenyu hwekushungurudzwa, nekuti ainge ava kutouya nemagirlfriends mumba achindiudza kuti muno hamuna chako. Saka rara pasi. Ndairara pasi, iye aine mukadzi pamubhedha votoita bonde ndirimo. Saka situation yainge yandiomera. Ndainge ndisingachapiwe mari, munhu ainge ava kuda kuti nditambure. Kunyangwe bonde ndaipiwa paanenge adira zverafu futi. Saka ndakazoudza mumwe murume uyo akange ari ex wangu situation yandairarama ndiri mairi mukati meSouth Africa. Akabva anditumidzira mari akati dzoka zvako kumusha iwe. Ndakabva ndadzoka kuZimbabwe. Ndava muno muZimbabwe ndipo pandakatozoziva kuti ndainge ndava nenhumbu, asi ex uyu akamira neni kusvika ndipone mwana, asi zvaisava nyore kukumbira mari kune munhu waunenge wakamborwadzisa kumashure uko. Asi zvose zvaakandiitira haana kumboda mubhadharo, aingoti kwandiri ndinokubatsira nekuti iye akange aine mukadzi. Of course semunhurume anenge achizombopota achikutsvetera pano nepapo. Murume wangu ainge akatongoti zii zvake sezidafi ariko kuJoni ikoko. Akatofara kuti ndainge ndabuda mulife make. Ndakaudza hama dzake nezvenhumbu, asi vose vainditukira chihure
kuti uri kuda kupa hama yedu mwana asiri wake. Saka ndakazoti ndava nemwana, X akabva andipa mari yekuti nditange business rekuhodha hembe. Ndakanga ndichienda kuZambia, ndaenda kuZambia ndouya muno muZimbabwe ndichizotengesa zvangu. Saka semunhu aiziva kwaakange akabva, ndakabva ndatanga kushanda nesimba. Ndakatoona kuti pagore ndainge ndava kutounganidza mari yakange iine musoro. Ndakatanga kuvaka imba pastendi yatakatenga tose nemurume ndichida kuwana pekugara pandisingabhadhare rent. Saka kuvaka kwandakaita ndakabatsirwa naX uyu nekuti munhu akange aine mari. Saka iye zvino ndakavaka 6 roomed house yangu yakapera nemari yesimba rangu. Ndanga ndichitozvigarira hangu ini nevana vangu. Life yangu yanga iri kutofamba zvakanaka zvekuti ndakasiyana nemurume ndainge ndisisina basa nazvo. Vana vangu ndanga ndiri kuchengeta. First born ava ne14 years, mumwe wacho ava ne10 years. Saka mwedzi wapera uyo nekuda kweMarch iri kuitika kuSouth Africa, ndakaona murume wangu ndiye uyo pfacha naimi pamba akange aine hanzvadzi yake achiti ainge auya kuzokumbira ruregerero kwandiri nekutadza kwaakaita. Saka ainge auya kuti tigarisane. Ndakazviramba ini mukomanashi. Dai akadzoka aine mari zvaiva nani, asi munhu akadzoka akaita kusviba, kuita black nekasecho kumusana. Hanzi ndimo mune hembe dzake dzose. Mukoma kasecho kainge kaita kusvava kuratidza kuti kanogona kunge kangori kana netrauzi rimwe chete. Ndakapererwa nashi, asi shoko randakakwanisa kutaura nderekuti hauna imba pano nekuti hauna kuvaka. Kana uchida pekugara vaka imba yako. Saka vana tete hanzvadzi dzemurume dzava kutondiblema kuti maiguru maisafanira kudzinga hanzvadzi yedu nekuti stendi makatenga mose. Saka vari kuti nyaya iyi vari kuda kudzifambira kuti tiite mashezi ezvinhu. Saka vari kuti imba inofanira kunge ichitotengeswa then toshare mari. Mukomanashi am worried kuti imba yotengeswa yandakavaka ndoga nemari yangu, asi pastendi iyi hapana mapepa, ndidzo dziya dzemasabhuku deal. Saka ndanga ndichida kungobvunzawo kuti ndinganyure here nyaya yangu kana kuti ndoenda kumaofisi api anokwanisa kundiprotecta pastendi iyi, nekuti I am worried mukoma handichatozvivi zvekuita. Ndinganzi ndakatadza here kudzinga kwandakaita baba vevana vangu? Please advise me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Munhu kungouya nezino regold, munhu ane 42 years. Yo zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi munhu akangouya nezino rake regold iroro at the age of 42. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi kune vaya vanoti vanoziva mutemo poitwa sei. Asi kana kuri kunzi makatenga mose mazita enyu mose murimo mubhuku, it means kuti kunyange vakanzi vaenda kunogara kwavagara 100 years pamba mune mufanira kutoti munge muchitogara mose. Kana zvichitoita munogona kutongocheka movachekerawo pavo. Imimi moita kusaidi kwenyu. Kana iri stendi yakakura motongofenzeredza kusaidi kwenyu, ivo voita wavo upenyu vari kusaidi kwavo. Nekuti kana ari masabhuku deal mukada kuzotanga muchipinda mumaoffices evanhu vakuru, ndipo paya pekuti kana stendi yacho inozotogumisidzira futi yatonyura. Saka maybe mukangotaura nasabhuku vanenge vachikuzivai, stendi yongodivhaidwa into 2. Amenewo kuti muri yeZimbabwe munozviona sei. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei? Murume wangu anoshusha zvokuti ndava kufunga kusiya marriage. Makadii mukoma? Inini ndiri mukadzi ane makore 35. Ndakaroorwa nemurume wechikuru. Murume wangu ane makore 45. Takasiyana hedu ne10 years. Pekutanga taitonzwana nahedu, iye aigara aine vana vake. Kubva kuwanano yake yekutanga pandakatanga kufambidzana naye aisatombozviratidza kuti munhu ane vana vake. Akazotondiudza pava paya ini ndatotaura kuti ndainge ndakazvitakura nepamuveri pake.
iye ndipo paakazotaura zvevana vake vaviri. Ini handina kumboita dambudziko nazvo, ndakatoti ndaikwanisa kugara navo vana ivavo sezvo vainge vati kurei vachienda kuchikoro. Murume wangu ainge ari musoja, takazoroorana zviri pamutemo tikatanga kugara tose. Apa ndipo pandakaona zvose kuti murume uyu aishusha zvekudaro, uye kushusha kwake ndiko kwakakonzeresa kuti mukadzi wake wekutanga ange achienda. Ini basa rangu ndiri mudzidzisi wekusekondary school, ndinotodzokawo pamba zuva radoka, saka ndinosvika ndichibatanidza zvose zvinenge zvichidiwa pamba kugadzirira vana uye kuvabikira. Murume wangu munhu anonwa doro noti zvekutamba, saka dzimwe nguva anouya kumba pakati peusiku. Dambudziko nderekuti murume wangu haadi sadza randinenge ndabika asipo, anoda sadza rinotobikwa akagarira achinwa hwahwa hwake achitoona ndichitoribika. Hazvinei kuti anenge auya nguvai kubva chero kwaanenge abva, uyezve anonditi ndinofanira kubika chikafu chake ndakapfeka zvinenge zvakanaka, sokuti akauya pakati peusiku ndinofanira kubvisa hembe dzokurara dzandinenge ndakapfeka ndopfeka dzimwe hembe dzinenge dzakanaka. Kana ndapedza kubika ndofanira kugwadama ndichimugezesa maoko, chero pakumusweresa ndinofanira kutoita maswera sei ndakapfugama, haadaviri kana ndikamuswedza ndakaita zvekumira. Ndikapedza kumubikira ndinofanira kuti ndigare patafura paanenge ari ndakamurinda achidya kusvika apedza. Paanenge apedza ndorengedza ndiro dzose ndoenda kunorara. Kana iye aenda kunorara, apa apedza kudya anoenda onogeza. Zvinei kuti nguvai ino ndinofanira kunge ndakagara kusvika apedza kugeza ndozoenda naye kunorara. Nguva yedu chaiyo yemukadzi nemurume, murume wangu ndiye anongotaura zvaanoda. Ini handibvumidzwi ndikada kuti ndimuudze kuti ngatidai, anotopopota achitondituka kuti ndiri hure sei ndichiziva zvinhu zvakadaro. Ndakambozama kutaura naye murume wangu kuti zvese zvaanondiitira zvinondibhohwa, pamwe angachinja, but zvose zvakaramba zvakadaro. Inini murume wangu ndinomuda zvisingaiti, asi ndava kushungurudzika zvese emotionally and physically, nekuti nguva yekuzorora chaiyo ndiri kushayiwa, nekuti dzimwe nguva dzanouya kumba hadziiti. Murume wangu munhu wekuti chero paanenge asingaiti kubasa zvakaita seweekend haanawo nguva nemhuri yake kana vana vake chaivo. Vanotomutya, havakwanisi kana kugara paanenge ari. Handizivi kuti ngaazvione here kuti zvaanoita hazviiti. Chero vanhu munharaunda chaimo matinogara vanongotaura nezvake kuti munhu ane mwoyo wakaipa uyu. Pamba patinogara pane mugodhi, asi iye anobhadharisa vanhu kuti vachere mvura iyoyo, chero nevavakidzani chaivo anovabhadharisa. Ini handizivi kuti chisoja here, chisoja ndo zvachinoita here kuti munhu ange achiva nemwoyo wakaomarara kudaro. Kuti ndisiye marriage iyi hazviiti. Ko vana vanozosara vachigara sei, uye vanozoudza ani zvinovanetsa? Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndinofanira kutoti maswera sei ndakapfugama. Zvimwe kuda ndo discipline ngekubasa yavakadzidziswa kuti anenge aine rank yepamusoro anofanira kuti ange achirespekta ari pamusoro pake. Zvino nemumba here munoshanda rank yekubasa here? Hanzi masoja ndo zvamuri here, kana kuti uyu akatongosiyana nezvamunodzidziswa kumabasa ikoko? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakaba mari ndikanyepa kuti ndiri maid wataiva naye akarohwa. Now ndiri kungofila guilty pese pandinomuona. Inini ndiri musikana ane makore 25, ndinogara muHarare kunzvimbo inonzi Grindal, uko kwandinogara nababa naamai vangu nekahanzvadzi kangu ako kari grade 6. Iye zvino mumba medu tinewo musikana uyo anotibatsira basa watinogara naye. Musikana uyu neni takangoda hedu kuenderana pamakore, asi iye mukuru kwandiri nemakore 3. Taigara hedu zvakanaka zvekuti munhu anenge asina kutoudzwa kuti uyu musikana webasa
haitombozviziva. Kutopfeka taitopfeka zvose zvakanaka, kana kufamba kuenda kumagirosa kunotenga taienda tose. Pakati pedu painge patogadzirwa ukama hwakasimba pakati pedu. Taiudzana nyaya dzedu dzose, chero dzevakomana vedu. Hapana chainge chakavanzika pakati pedu, zvose taiudzana. Chloe ainge akatambanuka kwandiri zvekuti akasvika pakundiudza zvaainge akaita nekuitirwa, uye zvekare zvakazokonzeresa kuti ange achizotadza kuenderera mberi nechikoro, uye kuti azova musikana webasa chii chainge chakaitika. Vabereki vaChloe vainge vakasiyana nekuda kwekuti baba vairova mai pose pavanenge vauya kumba vakadhakwa, uye baba vaita zvemagirlfriends. Nekuda kweizvi amai vakazobatwa BP uye yaingogara yakakwira, saka vakazoona havo kuti zvainge zvakakodzera kuti vange vachigara voga kuti vasazofa. Saka uyu ainge akura achichengetwa kumba kwana gogo amai vake. Rimwe zuva mukomana wangu akabva andiudza kuti akange achida mari inosvika 200 nokuti pakange paine zvinhu zvaainge achida kuita. Ozondidzosera mazuva aitevera. Ini nokuti mukomana wangu ndaimudisa, ndakazoenda kumba ndikanoba mari iya mumba maivigwa mari, ndokubva ndamuti ini ndainge ndichida kuti anga achizondidzosera mari. Mazuva aya akadarika asina kundipa mari iya, ndikatadza kuidzosera. Nyaya iyi handina wandainge ndaudza nekuti ndaitya kurohwa kuti ndaita zvevakomana. Papera mazuva mukoma mari yakatanga kutsvakiwa. Ina ndikati handizivi, chokwadi ini ndainge ndisina kana kumbobvira ndakabira vabereki vangu before mari. Nyaya yakazonetsa zvekuti musikana webasa ndiye akazoendwa naye kumapurisa. Aiwa, musikana akarohwa hake nemapurisa. Ini ndaingoti hameno, asi iye aingoramba achitaura kuti haana kutora mari. Kwapera mazuva mukomana wangu akazondipa mari, ndikadzosera paya. Nyaya yakazoitika ndeyekuti pose pandinomuona I feel guilty. Ndoita sei? Ndomukumbira ruregerero here kana kuti ndoita sei? Asi chero ndikakumbira, pane zvichachinja here? Iye munhu akarohwa, iye zvino kuwirirana kwedu hapasisina. Iye wacho haachatotauri sezvaainge achiita before. Iye ari kuziva kuti ndini, asi haasi kukwanisa kutaura. Ari kungorwadziwa zvekuti dai ainge aine kwekuenda angadai akasiya basa mukoma. I can feel it. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. You have to ask for her forgiveness nekuda kwezvawakaita, because it will damage him for a very long time. Ngati taurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi ndakaita revenge kumusikana aimbova girlfriend yababa vangu. Inzwai zvandakaita. Makadii henyu? Ndiri musikana ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndinogara muHarare. Mumba medu takaberekwa tiri 2. Baba naamai vangu vakarambana. Baba munhu aiva nemari, but mari yavo handina kuinjoya nekuti baba vangu vainge vava kudya nyika rutivi vachiita zvemafaro zvavo. Dedi vangu vaihura, saka kumba kwedu kwaiva kusina peace. Dedi namama vaigara vachirwa nguva dzose. Mama vangu vaingochemedzewa. I remember ndiri form 4. Dedi vangu ndipo pavakabva pamba vava kunogara nemusikana aienda kuuniversity. Dedi vakadanana nemusikana iyeye wekuUZ, ndokubva vatama pamba vava kunogara nemusikana uya. Saka dedi pavakatama pamba vachienda kugirlfriend vakange vasina kundipa mari yefees, plus nguva yekuti ndigoregister O level yangu yainge yava kusvika. Saka ndaida mari. Ndakafonera dedi vangu ndichivaudza kuti ndinoda mari yefees neregistration. Dedi vangu ndipo pavakabva vanditi unouya ndokupa mutown. Ndakaenda kwandainge ndanzi tinosangana nadedi nekuti kumba vakange vasingachauye. Ndakasvika mustreet maiva nadedi vangu vakapaka motikari yavo. Ndakaenda pakange paine motikari. Dedi vangu vakati ndipinde mumotikari. Ndakapinda mumota muya ndokubva ndati dedi makadii? Ndakatodaro nekuti dedi vakange vatova ne6 months vabva kumba. Dedi vangu vaiva negirlfriend mumota mavo
aiva akagara pamother seat, dhedhi vangu vakabva vati, iwe Sharon, dzidza kupota uchimhoresa mainini vako, soon ndikuda kunomuroora, saka unofanira kumurespekta. Saka ndakabva ndamhoresa girlfriend yadhedhi iya, asi zvakandibowa hangu. Ndakazopiwa mari yandaida yeschool fees chete yekunoregister, ndigonoregister. Ndina kupiwa, dhedhi vakanditi havana mari. Ndakarwadziwa dei iroro, ndikati dhedhi vangu kundishaira registration fee nekuda kwekudyiwa mari nemahuri. Ndakadzokera kumba, mama vangu vakakwereta mari kuhanzvadzi yavo ndokubva vanoregister. Chaigara chichindirwadza ndechekuti mama ndaiti ndikaenda bedroom mavo manheru ndaiwana maziso avo akazara misodzi. Vaigara vachichema kuti tiri kusafa nenhamo, but dhedhi vakange vachidya mari nemahuri. Apa dhedhi vaida kudanana nevana vechidiki vekuyunivhesiti, vaya vanodya mari chaizvo. Musikana ainge ava kudanana nadhedhi vangu, ndaigara ndichimuona, ndikasvika pakumufollowa paFacebook. Aigara achiposta mapictures akapfeka hembe dziri fancy, mahairstyles airukwa every week. Rimwe zuva ndainge ndapiwa mari namama vachiti ndimbonotsvaka hembe kumashops emarana mutown. Saka ndaitofamba zvangu ndokubva ndatoona dhedhi negirlfriend ravo vachibuda mushopu yehembe paEastgate paya, apa mashops epo anodhura. Girlfriend yadhedhi aiva akabata shopping bag achifara nekuyemezeka semunhu aispoiliwa. Apa ini ndaitofamba kuenda kudowntown kunotengeswa hembe dzakachipa kwaRana wehembe wandainge ndatoonawo advert yake paFacebook. Saka takagara namama vangu, dhedhi vachigara kugirlfriend kwavo. Ndakazonyora hangu O level yangu, ndikabva ndashayiwa mari nekuenda kumberi, asi 5 O level ndaiva nadzo. Ndakatomboita 2 years ndiri pamba. Dhedhi vangu vakazorambwa naThelma paakangograduata. Thelma akabva aenda kumba kwavo kwaMutare. Dhedhi vangu vakabva varambwa, vainge vava kunyara kudzoka kumba. Saka inini ndina mainini munin'ina wamama vangu vanogara maMutare. Vakange vati murume wavo ane kwaainge anzwa kwaidiwa munhu anoita secretary pane imwe kampani maMutare mutown. Saka pandakaenda kwaMutare kuya, ndakabva ndaenda kukambani yandainge ndaudzwa kuti kuri kudiwa secretary, ndikanoaplya basa reusekretary paya. Ndakaita lucky ndokubva ndawana basa. Saka boss vangu vainzi vachangobva mukuroora. Boss vairatidza kuva happily married. Ndakatozvionawo nekuti first day randakatanga kupinda muoffice mavo, boss vakandiratidza gold ring ravo. Vakati, Sharon, I am happily married, I have a beautiful wife, blah blah blah. Ndikatiwo okay boss. Ndakatoshaya chavaindiudzira kuda vaiti ndingazovachiva, ndikabva ndavasedusa ameno. Apa inini ndainge ndatovenga marriage zvangu nezvandakaona mama vangu vachiitwa nadhedhi vangu. Ndakati hakuna chinonzi rudo. Saka ndakazoita dzimwe 2 days ndichinonoka kusvika kubasa, nekuti ndainonoka kuwana transport yekubva kumba kwandaigara kwaiwanzo kufamba maprivate cars. Saka ndainetsekana nekuda kwetransport. Boss vakambotanga vachindipopotera kuti uri kunonoka. Vakazondibvunza address yepamba pandakange ndichigara. Saka boss vaya vakazopopota vava kumukira kuya kuzonditora vachiti uri kunonoka kuya kubasa. Kumukira kwaita boss vaibva kumba mukadzi wavo akarara. Mukadzi waboss aizofona achiti ko indava kukasika kubuda. Boss vainyepera mukadzi kuti vane early meeting kubasa. Saka boss munhu airatidza kuva honest kumukadzi, but apa akanyepa kuti ari kuita early meeting kubasa, iye ainge auya kuzopika ini. Saka nerimwe zuva boss vakabuda. Saka pane file ravainge vakanganwa patable pavo raiva nemadetails avaida. Saka vakafona vachiti nditore file riya ndigotumira madetails avaida. Saka pandakaenda patable raboss ndakaona mamwe mapictures akange ari mudraw mavo, ndikashamisika mukoma. Pandakaona picture ndakaona kuti rakange riri picture raThelma, ndikatoshamisika ndichiti ko uyu akazororwa kuno kwaMutare sei, iye akasiya aparadza marriage yamai vangu. Ndipo pandakaziva kuti mukadzi waboss akange ari Thelma, uya wandakange ndichiziva achidanana nadhedhi vangu.
akaparadza marriage yaamai vangu. Saka dei randakapedza basa boss vakandidropa kumba. Handina kutaura kuti mukadzi wavo ndinomuziva, ndakanyarara zvangu. Ndakasvika kumba ndikati ndichanyatsokuzorora, ndobva ndatanga kufunga kuti ndomuita sei. Ndakafunga revenge, ndikati iye akatadzisa mama vangu kuenjoya marriage yavo, ndikati naiyewo yake marriage haasi kuzoienjoya. Saka boss vakaramba vachipota vachiuya early kuzonditora. Rimwe day Tauma mukadzi waboss akafona. Saka afona kudaro ndakabva ndadaira, sezvo inini ndiri secretary. Paakafona aibvunza kuti mune early meeting here nhasi. Saka mubvunzo uyu ndaifanira kunyepa kuti kune early meeting, but inini ndakanyatsokuti uyu mukana wekudestroya peace marriage yake, ndakabva ndanyatsokuti hakuna meeting. Iye aisatozivawo kuti ndini ndaiva ndichitorwa nemotikari nemurume wake achinyeperwa kuti kune early meeting. Paakafona achibvunza, ndakabva ndatora nhamba dzake ndikabva ndadzisevha mufoni mangu. Boss nemukadzi wavo vakazonetsana, boss vachinzi unopota uchimukira kuhure rako, ndokusaka uchinyepa kuti une mameetings. Vakanetsana. Ini ndainge ndatozviudza kuti marriage yake ndoda kuiparadza. Boss vakazoenda mutown kwavakanosangana neimwe business partner vachida kusaina contract. Ini ndakange ndichiziva zvose kwavainge vachifanira kusangana nemukadzi iyeye, but anotoranawo kambani yake. Pane zvaakange achida kuimpota achibatsirwa nekambani yedu. Ndakabva ndafonera Tauma ndikamuudza kuti murume wako ane girlfriend. Ndokubva ndataura paiva naboss nemukadzi wavainge vainaye, but vaitoita zvebasa. Akasvika akaita violence, akatuka business partner yomurume wake. Mukadzi uya akaramwa zvose. Kubva ipapo akange ava kufungidzira kuti murume wake ari kuhura, and peace vakange vasina. Inini ndainge ndichiti ndinoda kuiputsa marriage yake mbichana. Boss vakabva vachizoya kwandiri, ndobva vandiudza kuti vane stress. Vakabva vati ivo vanotodawo counseling kubva kwandiri. Saka ndaiti ndikanzwa information kumba kwavo ndobva ndaishandisa. Nerimwe zuva takabva tachizoenda kuhotel maMutare imomo. Kwakange kuine business meeting, pakange paine vanhu vaibva kuBulawayo. Tiri kweikoko ndakazosvika pakuzovaudza kuti iniwo ndiri single and lonely. Kutaura kudai inini ndiri kudanana nabhosi ivavo. Apa iye ari kungoshungurudzika, haasi kuziva kuti munhu anofambidzana nemurume wake ndiani. Mushure mekunge tarara tose mukoma, ndakazotomuudza kuti uchachiona neimwe nhamba iyo isingatombozivikanwe nemurume wake yandiri kushandisa. Ndinogona kungotaura zvandinonzwa kuda ndichimutuka. Kana ndikamutuka kudaro, then boss pandinozosangana navo vanenge vaine stress. Ndobva ndavabvunza kuti ko stress yako ndeyei. Anobva anditi mukadzi wangu kumba uku ane munhu ari kumutuka. Do you have any of your phone numbers? Ndobva ndati phone numbers api, ndinomadii, because iwewe you are giving me what I want. Ndo revenge yandiri kuita. Handizivi kuti ndichazoguma nepi, but kana kuuraya ini ndinogona kutouraya munhu zvamanje. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatitaurei naye mucomment section. Munozvionawo sei naye muri yeZimbabwe? Anofanira kuti anga achishungurudzwa here kana kuti kwete? Nganzi ndo zvaakaitawo when she was still at UZ. Saka ndikoko zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Ndakabvutirwa Duke, munoziva navamwene vangu. Many years later vamwene vangu vava kurwara, vakanditi vanoda kundipa Duke iroro. Zvavakandiudza zvinotyisa. Ndikakuudzai zvose ndinogona kupinza vanhu busy pano. Zvimwe zvacho hanzi hazvifaniri kuti zvinge zvichitaurwa ari masikati nekuti zvinhu zveusiku. Zvakaitika ndakati ndatizira kudaro. Saka ndakange ndisina Duke, ndisina Zambia. Vakabva vandipa Zambia because vatezvara vangu vakange vari munzira vachiuya. Vakati Zambia, ndikabva ndavakumbira Duke. Vakandinyima Duke iroro mukoma.
vakati dhuku rangu kana. Saka ndakazotanga kuvarota too bad. Ndichivarota vaiuya kwandiri vachiita sekunge vanondikumbira ruregerero, kundin'en'a vachiti sorry kuti ndikupe dhuku hazviite. Fast forward mukoma, isu tazobuda tava kuno kuAustralia. Vakabva vachizoti varwara. Murume akati tava kumbodzokera kuZim. Pari zvino tiri kuno kuZim. Ndazodaidzwa mubedroom navamwene ndikati ndingapinda here mubedroom? Vakati pinda, pane zvandoda kukuudza. Vakange vakabata dhuku vakati dhuku iri ndisati ndafa ndikuda kukupa. Ndopavakandiudza zvinotyisa zvimwe zviri kuitika pamwana wangu. Ndava kutozvinzwisisa. Mwana wangu anogona kumuka pakati peusiku motomuona ari panze, ukamubvunza anobva ati ndanga ndiina gogo kune kwatanga tichida kuenda nerusero. You know what I mean. Zvakawanda handikwanisi kukuudzai mukomanashi nekuti ndakatoudzwa kuti navo vakandiudza kuti zveusiku hazvingotaurwi pose pose, otherwise unokwanisa kuzoona moto zvakugumbukira. Saka vanoziva, I think matonzwisisa kuti shavi rakagara pana vamwene vangu ishavi rakaita sei. Ndibetsereiwo zvinhu izvi zvatova kumwana wangu. It is obvious kubuda kwaanoita kunze tinongoti isleepwalking zvedu sezvo tiri kuno kunyika kune vanhu vasingabhelievhi mune zvinhu zvakadaro, but mwana wangu anotopota achitombofambwa naye usiku. Nerimwe zuva mukoma ndakati ndiri ndega ndiri mumba, saka ndakabva ndaenda kubedroom kwemwana wangu. Akange achipfakanyika achiita zvakange zvichityisa. Ndakabva ndatanga kunamata. Ndakati ndichinamata ndakaona pamubhedha painge pakagara umwe mukadzi. Mukadzi uyu chimiro chake akange aine vhudzi rainge rakanyangarika, rainge risina kukamiwa, but yakange itori weave yainge yakatonaka, yainge yakareba, but yainge isina kukamwa zvakanaka. Uye zvekare akange aine maziso ainge ari black. Mukadzi iyeye ainge asina kupfeka, akange aine zvuma zvaainge ainazvo kuruoko rwake rwekuright. Apa aiva nemamwe mazinzara ainge akareba ari white, akareba zvisingaite mazinzara iwawo. Ndakamuona ndokubva angoseka zvake akati ndanga ndangoya kuzotamba naye, ndokubva atobuda akaita zvekubhururuka akachinja kuita shiri. Mwana akati amuka, mwana akabva angoti kwandiri, mama, zvamaona ndizvozvo ndozvandaonawo kuhope kwangu, ngatisataura nekuti vachiri vakazendamira pahwindo. Kana tikataura vanodzoka futi vakandiuraya. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi chichocho zvinhu zvinotyisa kudaro. Hanzi mwana obviously ari kutopota achitotorwa oendwa naye anenge achiendeswa obviously kunoroya. Hanzi musataura nezvazvo because ndakatonzi navamwene vangu usazongotaura nezvazvo nekuti ndezveusiku. Strange things indeed they do happen in this world. Ivo varida kungobvunza kuti dhuku ndotora here kana kuti kwete. Zvinotyisa. Heyo nyaya vedare, ngatitaurei nezvayo mucomment section. Pakaipa. Vadiwa vateereri, ndo messages atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.